Vakadzi nevasikana, hazvina kunaka kuti tikutukei kana kukushorai, asi imimi musatipa zvikonzero zvinoita kuti tikuonei semusina kukwana. Mukomana kana kuti murume anoitira mumwe musikana hutsinye hwakaipisisa huri pachena, agokudza kuti nekuti musikana iye handimudi, ndinoda iwewe ugosekerera, ugobvuma izvozvo. Mukomana anomitisa musikana agoramba nhumbu yake zviri pachena, agoti nekuti musikana iye handimudi, ndanga ndagara ndisikamudi, asi iwewo ndinokuda, ugobvuma mukomana iyeye. Prosesi yekupfimba achinyengerera mwana wovanhu kuti amude agomubhelivhisa, prosesi yekurarana zvinoita kuti nhumbu igobatwa, unozviziva iwewe. After that ari kuratidza kuti inhumbu yake, agoiramba zviri pachena. Ogoudza iwewo kuti ndanga ndisingamude. Wanga usingamude, unopfimba munhu wausingadi, ugopa munhu pamuviri munhu wausingadi, iwe ugosekerera izvozvo, ugoona senge kuti anokuda, wotobvuma mukomana iyeye kutosvika pakuroorwa nemukomana akadaro, wawakaona achirwadzisa mumwe musikana akaita sewe zviri pachena. Kana kuti uri kudana nemurume womunhu, haasi kuchachengeta mhuri yake, vana vake havasi kuchaenda kuchikoro, vana vake vakutambura, mhuri yake yakutambura, asi iwo ari kukuitira zvese zvaunoda, ari kukupa, ari kukutengera, ari kukuendesa outing, agokudza kuti iwewo ndiwo wandinoda. Iwe ugonyura mudo nemunhu iyeye, ugosvika pakugara nemunhu iyeye, ugosvika pakubata pamuviri pemurume akadaro. Leseni, ngatiti zvese zvakaitika kumukadzi biyako, kuoriginal wife yake, hapana kana chaukadzidza, hazvina kana zvazvakakudzidzisa. Wakatoona munhu iyeye akanaka, anogona kupa iwewo ndori special stereki. Ko munodiko kubatana naimi, mukomana kana kuti murume aitira mumwe mukadzi biyako hutsinye, you also have to dump him. Unofanira kutomurambawo, arwadziwe, aone kuti zvaari kuita zvakaipa. Alright, tozoti ari kuitira mumwe hutsinye ndiani? Murume here kana kuti imimi vasikana munenge makutoitirana hutsinye pachenyu? Rega ndimbokupa muenzaniso, tomboti ndi CEO kana kuti ndi manager, akabva kunemwe kambani, vashandi veko aivabata zviri rafu, achivashandisa mahara, asingavapi muhoro wavo. Ochiuya pakambani yenyu, otaura kuti hei, nekuti mimi ndimo mandinoda, nekuti kambani yenyu ndo profession yangu chaiyo, saka ndichakubatai zvakanaka. Ko mukasatanga kutambudzwa munochema nani? Hamuna kutora maleseni emakambani ese aakabva achiputsa achitambudza aya. Mofunga kuti ndimi muchadiwa, ndimi muchabatwa zvakanaka, zviriko here? Chandinoziva ndechekuti ukaona mukomana kana kuti murume akutaura kuti vanhu avosiyana navo havana basa, iwewe ndiwe wandinoda, akutokuratidza Satani ari maari, akutokuratidza kuti ari evil zvakaita sei. Zvakwauri kuti utize neupenyu hwako, kana kuti uite kunge benzi uchisekerera mashoko akadaro, uchifunga kuti ndiwe uri special stereki. Asi paachazokuratidza matrue colors ake, usazochema, nekuti akazviitira mumwe munhu, anogona kungoitirawo iwewe futi.